Epeshimi ndauti mundu uti imimi ndakakuisirai online mose muvillage anditi ndikati right munhu wose ngaaconnect hotspot ndikanga hotspot pamba pangu pagoma imimi ndakungona kuera zuro makungoti left chii chiri kuitika kumba kwenyu aiwa sabhuku mene ndikutsanangura izvozvo hapana chamunongotsanangura maipeshi kana muchingotomoka mugroup anditi iyozo mukagwara tokuzivai sei kuti magwara iyozo muri kupiwa vanobhauga muno muvillage anditi kansela uya nemabhauga tichipiwa mabhauga tongoti maita left aiwa mutange nekundipopotera sabhuku mirai mutange manzwa kuri kuenda nenyaya iko zvino foni yandinayo sabhuku kuti bhatiri rangu harisi kubata moto izvino peshi unoburukira pamashops vangu apa anditi ouya panapa kuti vasabhuku mai vari kwedu kumba musiri online ndozvaura nchiti kudii mugrupu munopinda mauya akawandisa zvisingati zvokuti haisi kana kutombotana kupera moto saka nangona zviri nandibude mugrupu saka chakatadza kungofona kana kutaura chairman kana ningi uyu anzani kuti mupurisa wasabhuku nai vedwe ndiudzirewo sabhuku kuti bhatiri rangu rafa ndakundikana kupinda mugrupu chii ipapo pakakanganisika sabhuku saka next time muite zvinhu zvinyi zvamemanyatsokuronga zvakabharanza ndazvinzwa sabhuku ko zvakadiko zviuta kumba zviuta zvakangozara zviriko kumba kwazisi kana kutombotengwa hazisi kana kumbobatsira zviya ndakangogarawo zviriko ndakatoona bhanda musono aitotaura tari kubva kwamaipeshi kunotsvaka kunovaona achiti kwakazara mazai ezviuta ndakatotadza kutoziva kuti zviri kumbofamba sei zvakangozara zvese zviriko mazai acho mucha kuti maketi yezviuta yakaendepi zviuta zvaidhura zvichidliwa nemahwirishinga nematumbu kudai izvozvo zvangodliwa nesuwo masabhuku tangoti taitoita kufonegwa kunzi vakachongwe uyai mudle zviuta chiuta chiita kushamisira zvikanzi zvakurapa zvinorapa edzi zvinorapa bp mafuta zvazodai tanga tatofara katikati zvorapa edzi ina ndimbovoni munhu kungodai munhu achingoputsa mazai chimwe wanzi kusei ndikupiwa matatu ndiva kupora vanhu muzimbabwe muno online maipeshika muchahwazva kwanda vanhu vachaliswa tsvina yevanhu mukati mune kuda zvinhu sabhuku ndichibva kumba kwangu kune nyaya yandinetsa yandafambira kubva kumba kuti ndikuvhumbewo ukona munhu anonyazobvunza sabhuku zvinhu zvasingahwisisika zviri right pane munhu anonobvunza makuhwa mudhuvha ndirese romuraini muno matogona ipapo inyaya kundishungurudza iyoyo kwaya nyoka ndiri kungohwa aita mbiri muzimbabwe mese muno handi maona nyaya dzenyu dzekungoita remove cable mugrupu musina wakubvisai ndakatohwaka kuti zvino yakaenda kuharare uko iko zvino yakanzi kabva kuharare yozokwidzwa ndege yoenda kuchina maipeshika zvevanhu munomu online munoputsa musha nazvo mundiudzei sabhuku mwana wangu kushanda nokushata unoshanda kunyuzu unoshanda kutv handiti haana kana chaari kumboziva panyaya dzose inini wacho ndakatobva kuredhiyo musi uno ndandiri paredhiyo inini nadj handiti ndongozosvika kuno ndowanzwa inyoka yazobatwa yakutotaugwa kuredhiyo imi musashandiswa navanhu veonline muno saka ndezvekunyepa here muno muzimbabwe ndakuudzai chinhu chamusingazivi muzimbabwe tisu toga tine mbiri mufanira kuziziva isusu tisu tine mbiri yemabhurugwa okubviswa pagokwa ombobuwa tisu zvakare tine mbiri yembwa yekutogwa negondo pagokwa tisu ka tine mbiri yemaprofita parara maprofita anetsa nembiri mamwe akanoona mwari mamwe akabikira mwari nyama mungati dizo tisu tine mbiri pazimbabwe vamwe akaita meeting namwari iko zvinokwana nenyoka handiti muno tisu tega tine mbiri tisu tine mbiri zvakare yemadiamond pamutare saka muno makaipazve varungu vakatouya kumanya mbiri yedu ise muye muno ikuya handiti tisu zvakare tine mbiri yezvihuta zvamuzedze nazvo kumba kungofunga kungoti ndingaita seiko kuti vanhu vangoita zvinhu ndongotaura kuti zvihuta zvakubikisa doro zvihuta zvakudhura zvihuta ukamwa mazai ezvihuta wakutoita mari ndochengetedza vangu zvihuta dzirine isusu tine nhema dzimwe dzokuti muno muonline muno dzokuti chero moga munotemwa musoro kunyoka yacho yakaendepi nyoka yacho inongonzi nyoka yopera isina kuonekwa namuvezwa isina kanoonekwa konzi nyoka yazonzi inongoonekwa nevanhu veparedhiyo chete vanhu veimomo muchinhoi havaioni kwanzi munhu ndakasunga satani ungasunga satani chaiko ugosunga satani muno tine mbiri iyo zvono tisi tine timu zveine mbiri pajoza iri kunetsa iri kunzi zimbabwe yarova iyo zino yakarova lesotho nezuro panavotu lesotho takaita kuye kuzvambura kuita kuzora bhata kuseri neseri imi hatinomira muchezvi tinoita kuzora seri neseri kuzora bhata kudai kuita kuzora village yose iyo tisu tiri kurira iyo zvaanoona tezo musi handasina kutokuudza izvo kwamakorokoti izvo ndini ambassador wezimaseti sezvamunoziva saka zvatiraita ndezvokuti mukaona ndisimo muvillage muno ndakafonegwa nevachiyangwa parara vakati vakachongo friday ichingoti gedyi ibvai mamanyira papi
paRarare toenda kubhora ndakuudza imi hana inga ichihlo mukaona ndisiri online ziva sabhuku vatokwira kutoona bhora iroro ya ipa ndo pamunenge magona ipa kutoona bhora ndichitokuona imi sabhuku nditoriko ndichitomudza flag ndaenda kusumudza flag kuita kusumudza flag kudaiso handitomwendi flag yokutomutedza ndaenda kusumudza flag kudai ndiriko kubhora muchaona ini ndi munhu wacho ndini ndinorira kwete zvokuti zvihuta nenyoka zvekuti nyoka dzekunyepera vanhu izvi tasiyana nazvo izvi takumboita zvebhora timu yedu yemunyika muno ionekwe England ionekwe kwese ndo inenge tise takatobata mukombo ende uri kuya neni sabhuku bosi ndini ndinomiririra Zimu Asset ndini ambassador weZimu Asset saka ndini ndouya nemukombe kubva uko ndichinomuti muofisi ndwi ndichibata kana president roko kudai kuti president auye nemukombe vana vauya nemukombe